kundida uye atenge preparation yekubhadhara rendi nechikafu. Wanzwaire shamani andikudire pachena pamusoro iyo dada ini mudzimai wangu mudzimai wangu wechipiri ndomuda asi ndakaomera ndinotsanangurei nhau yangu kuti sei ndakaomera ndine mudzimai wangu wekutanga ani ndine madzimai maviri asi mudzimai wangu wekutanga anga ane dambudziko remberero tine mwana 111 years then pese apachibata mumwiri paimedzi izvozvi akasunga mwana 5 months saka sunga wakaita mwana aiti akabata nhumbu yaibva akabata nhumbu ichibva saka takazoti fambei toenda kumadoctors akaiswa pini inonzi short yaita 120 days saka ndakwanisa kuisa dzimwe mari ndatora loni ndatora loni ndikwanisa kuita se ukabva zvaidiwa nemudzimai wangu kutanga zvadaro mwana uchabvesunungukwa muna April akasungwa sikanyatsoferwa kupona izvi abveswa paoxygen saka oxygen iyo yakandikostora $430 ichibva ndavakumbira kuona kuti izvozvi salary dambudziko rako zvakandisungakutanga ndomuda ndakamusango kuti mudzimai wangu dambudziko rebando iri neiri zvangu zvikanyatsa kugadzira muchani todzoka pana tiri kudharauka zvezofamba chi mune zvakanaka mazvinzwisirame Zvavataura ndazvinzwa. Asi kutaura kwavari kuita ikoko vane kakunyeba mukati pakuti ivo vanotomwa doro vachidhakwa baba vasingakoni tipe kana dhola. Asi chinondinetsa ndechekuti ndikatoenda kugold mine ndogara kwadzanai ndikatoenda kugold mine ndikati nditengere iwo kana chikafu kumumba vanokudza kuti mari handina asi kana uchida doro ndokutengera ndozvavanoita zvekuti ndakasvika pakutosvika pakuona kuti saka kundichengeta ndokwavasiri kuda asi vakatokuti doro vanotokutengera nyama vachitogocha doro ndinomwa ivo ndo vakatondidzidzisa kumwa doro racho. ndakateerera iwe kureva kuti kumba kwako kwaita dambudziko rezvekunetsa kumba kwako ndokubva wakundika kubhalansisa kuti uyu anofanira kudya nekuti anofema kamunhu wakamutora achifema anofanirwa kudya saka uri kuti kufema kuyekweko uyu ngakuparara kumba kwangu kuno dambudziko ndokurambe kuchifamba nekuti kana munhu wakuti wako iwewe zvichireva kuti ararame ndiwe une here zvimwe zvawakaita zvinoita kuti uyu agone kumborarama kana kuti tengesa ichi inini ndichimboitawo izvi nekuti uyu haana kumira kufema ka chii chawakaita ndofunga mudzimai uyu ndane 2 years ndina mudzimai aita mabasa ake ekuruka anotengesa mbawa zemakurofarika munhu ane mabasa ake rese ekuruka akawanza mari yake abhandidedza zvinosha mari ndaunganza mari yangu ndeibhii akuita zvekutengesa mabraids nemawiva zvotakatoira ndano unenge watondibatsirawo pane zvinhu ndofunga bhizinesi rangu itwa zve 1 month ine muri kuna ndifarira zvedoro futi rangu itwa zve 1 month nguva zhinji yake ndechinoona mabhawa kuti uone kumubhawa kubhizinesi nani izvozvi mawiva ari mumba matsagara dai mabraids arimo anokuti bratengeswa ayo doro zvishwa ndakamuti unoonwa kuneni atiwana kana tsipo kwanikwasoziva changaviri nokuti ndinenge tsipo shama ane dambudziko pakati penyapa ndiani mukadzi newe pakati penyu muri vaviri ane dambudziko ndiani iwewe ndokudambudziko nokuti ndowakagadzira dambudziko nhasi rakukunetsa nokuti adzimai vanonzi mukadzi womumba uda kuti uite nemuchato anonzi ngaini kubva wamumwa wawa ndopawakagadzira kadambudziko rako
ndana kuti nzvengere ndipadzoke futi pedoro ndofunga uyu munhu uyu mudzimai wangu munhu akamboita imba ane vana vache vaviri saka anzi karambiro kakaitwa nemurume wake akaramufadza saka munhu kuti akupa kumadoro pepa saka akatanzi pandomwa doro pepa nenchidzora stress ndionirese ndiko ndimwedowa then ndaita zvokunharaunda ndakazvigamuchira ungatambire zvinhu zvakapusa kai kuti munhu anonyaradza pfungwa nokudhaka pamusoro alifandira yakapedzera kuti uda kutengesa nyama yangu akaona makore awandisa una kuti zvokutengesa nyama zvinonetsa akatsagaima kana vada kuba kwangu inini ndamuda ndinomupa mutembo ndaikuona kupinda mubaba ndakubuda manje nhasi ndakubvisa mari yangu ndemambakobaba wangu handichada kutunyuwa kana inini ndoramba ndinoti inani ndori kana taanobvuma kuti akuregeza wawa ndokutora kana akuzoguma manje panenge pana kuti ndakauaafanire but iwe kuti wakamutora zinowawa ukasamupa mutero kuti handichada kutomuwa ndosaka wazvidomirira ukatenga dambudziko ndiwe asi ndakatomboshaya kuita saizvozvo kuti ndima handichada kutorese umwedoro unoziva here kuti munhu anohama dzake dzinova ndidzo paunonosunga chirangano chino mawitness ana atete nana asekuru asekuru munhu wangu ndamutora mubhawa asi ndamuda nebhawa racho kuti ndamuzvinda ndamutorera asi ndikumitira sei zvangu ndikumuda asi nhasi awangu zvokubhawa handichati handichati zvinoita kuti mwana waenda munhu vatinda ane 2 years naye zvichireva kuti pa 2 years pakabuda mimba pa 2 years pakabuda mimba yekudanana kwavo achiziva hake kuti anopinda mubhava achigutsikana nozvikuita mwana uyu achimugamuchira semudzimai wake nhasi obva atadza kumupa 2 cents yekuti adye nemimba yake munane nomubata kuti padiki nepadiki zvandiva nemwana ari mimba zvoanene ini ndiri munhukadzi saka nhana ndiri kukumbira kuti uheye vakadzi vavo hatisi kukurambidza vakadzi vadiki asi sheya kuti 5 cents kuna amai guru kana kaita 2 cents kukaita 5 cents okay nokuti vakadzi ndevako ndokada hure kuribvisa mubhawa uchitorifundisa kuti kunwa hwava saka zvido zvako ivo ndo zvaakaita zvokutaura nedare muzvara nhasi ende ari kukonerwa futi nomukadzi kuti pahwahwa unowatengera nokuti unonakanaka asi kuda kuti wapowo chikafu haude madora unotenga wamakotsi unotenga ndizvo zvoba achivapa asi kuda kuti wavapowo chikafu hade nyaya yemudare ndeyekuti izovachina ndizozaisisi zvinhu zvasvira zvinoita takamekutanga imukadzotuku waona chini chinetsa ndoda kubhadharwa rent mvura magetsi nekutengerwa preparation nokuti handirana preparation izvezvi iwo munhu ichimboa kumbura wangu kuvabvunza kuti vari kunditi mukadzi vanomuda asi vakagumisidza kubhadhara rent rini uye ndabva ndadyei kuchikafu vakagumisidza kutenga rini ndokumbirawo kuvabvunza mubvunzo uyu uchiti munhu anofema anodyei ayo ndakatombomukumbira titi vaviri mbamene yatinoona situation ndinayo kamaraka ukakushanda imondikavha umutanga muna December wakapedzesera rini kuenda kumba kwaamai ndatine 1 week ndoenda inoti andatukisa kubasa tukisa kumba saka tukisa nekubasa idzi ndinoenda kutanda ayo kuzviwa ndandati izvi vangu lonanga yakapera last month December uno zvangu zvedese mazvona lonanga yakapera kubata December zvinhu zvaringana saka ndokumbiro ipapapa zvinhu zvakufamba kutaura chokwadi pamusoro edare ari kunzvenga nyaya kundichengeta handichengeti kundida handidi sei ndichiti kundida handidi haafani kunge achindibvuma mudare
nekuti tiri muno mudare ondibvuma kuti anondida apedza kuonana rini kuuya kumba akagumisidza kuuya kumba ane 2 weeks kuuya kwaakaita kumba dakudzai chokwadi mawiri anga akuita kumba kubva paakapiwa samune dare akabva aita tekiteki yekugara achiya kumba asi pamwe pese apa aitondizotusandifonere uyo arapa handisi kumbomurambira murume aishedzwa kuti usandifonere usanditekstire kusvika mwana kunyaraza apesa wamuroa ibadhara imene adzimai ava ndovamukadaka saka motoenderana nezvirano kana tipa 3/4 pesi kana iri joku ava mai ava vakuda chikafu vakutengerwa preparation nokubhadhirwa rent andizozoma murume wenyu momuda wakamboona chikwekukare chiri pamota chiri pamota chotoda tip amai ari right wandizva wakadai imwe extra expense ndowazviisira wega expense yekuzoti wakasabvisa chikafu otenga wavo zvaa zvako kaina jeri yako but ndozvawakagadzira muni mamavo and ukoti nimi end of December mwana chawina kudare chekuti uchikundidai achikubhadhara rent auchira preparation handizozvo anotazvodoro ndimazipidza ndangokuzonomwai but hazvina basa ndopakeji yetukudai wati end of December unogona kumbomubatsira December unondi end of December kupe mari yako no che2 months unotsvaka mari mwana wangu kwako iwe ugara imemara emai mari inasara shoma inonisa mudzimai wako atandakubirawo handiteerere mutemo yangu inini handizimba handizisiwo mudzimai wangu ndopane nyaya ukureza kubhadhara kozimai izvo ayo inoda asi kuti pane chawakaita here kupangura hausati enda kubvisa pfuma udzikwe nemunhu kuti kana wabvisa pfuma wakuchinzirwa manje kuti uri kudii ndochivanhu chedu zvatinotaura ona washamwari akakugwinyira umba unoita sei pasina zvawakabvisa vanofa vanhu unoenda kubig case enda kubvisa pfuma but ati mudzimai wangu hapana chodatsvakirai kutomboendesa mari tsvakirai kunopuwa munhu ane mimba yakadai tokuona twa 17 ungozowana mari tokuona twa 7 January muchiita chakukuzi kuti akagadzisa nyaya yake izvozvo batakarwa kumudzimai wako mama batowa bata unosiya kudaro